zvino matyikira manje zvekuita pahome ground. Murume wangu handizivi basa nhasi asikukurumidza kudzoka. Asi muzindosha kuti sei Mwari vachidyira shuga muvarume vevanhu. Handizivi, handinatsi kuziva. Mira ndibvise bhuku. Mira. Mukwidza mufeelings apa. Ndiani? Mama. Kudorno kirwi maseti machina. Hayo pane ndatichimboshanda basa ratiri kuita. Tozoka toshka guys, tatu kuda surprise yedu yatunganisika katasvika vanhu vasipo. Ko kusafona naye mama. Surprise muroora. Mama, makadini? Tiripo. Tiripo. Pakadii kumusha? Pakadii zvo? Mushatu wenyu zvako mwanangu. Ameno kuisei kuno. Ameno makadiwo henyu. Ndiripo makadiwo manya. Kuwana mama makadii. Tiripo makadiwo. Zinofara hidu. Vamweni vangu vanondifarira mavene huku. Ndakuigira uku Christmas muroora. Maita. Mama, maita. Mshindi kumwana. Tati tikutsikika Christmas. Ndisandakakanwaka. Mama uyu anonzi Jonzo. Anoshanda kuBruno Furnitures. Saka toda kuchinja masofa aya Christmas newardrobe ida kuchinjwa. Vanogadzira furniture yakanaka muno muHarare. So far tichitaura vanhu vanogadzira zvavo furniture ndo the number 1. Kana chero vanonona maini nenzi vari ku UK kana vari ku diaspora vanogona kutotumira direct kuna Bruno. Uyu mutumwa wake vatumwa ndi manager muri zvacho hapo. Vanogadzira furniture yakanaka. Vari diaspora vanogona kubhadhara straight kuna Bruno wacho straight. Komi bed. Zvese kana Zvese tinoita mama. mukaona zvakaita bedroom mangu aiwa Bruno anogadzira masofa akanaka nezvinhu Tinogona baba. anoziva basa. Aiwa tinogona. Vanobata mabasa makuru. Titogadzirwawo bedeni. Handimati chipinde. Tambire. Tauya mwanangu Akagara akadaro vari kuchecheka. Tiripo mwanangu wakadii. Ende kubva masviko nguva dzino manhasi kukurumidza kubasa chii? Christmas ke ine mbeze. Oh. Tatobva so. Musawawo wasonzene nenda kwera kubasa. Tatova makaji varikashwa. Oh. Aiwa. Ndopara kuona mbiri kudai. Ndokuti kizimuziwa. Onai mwanangu ndati wachitaura nyaya yekuchinja masofa. Wadii tazozviita gore rinouya. Walizotambisa mai. Masofa kuli. Mama. Muze mama vakangani. Ndakavafonera last time ndichiti mama. Tinoda kuti tichinje masofa mumba. Asi mama munongovarerwa wei. Aiwa handisi kuti kuchinja. Ndichikadza unonomutingira masofa akavarairwa. Midziyo madzani takasungirwa takavhara vazobhadhira school fees vona ndatenga masofa. Zvinowanikwa zviyo. Apa ndaziya vanhu vese apa bati. Vanhu vana kurutsa. Tatambusana nini? Sati. Ndisanga bonde. Vamusikasi. Ava. Ava uyu anonzi Jonzo. Alright, Jonzo. Ndichimuona ihanzvadzi yangu ini. Mwana wa baba mukuru abva namama kumusha. Sanitsana ndi? Bonera. Mwanangu ndokumbirawo zvendigokuone panze tigokurukure zvishomanana. Munenge mnamboti neni mama. Aiwa baba vai. Kutaura. Yemera vako ava. Aiwa zvakasikana. Handipozatiso maushipike. Ndikunga kwamishonga yakaoma kwakuni kuti vanhu vangotaura zvese zvese. Especially nyaya dzavasingaziva
Zvemishonga hatimbozvityi tabvatesa hamutiziveri tine nyaya dzenze dzadautara zvinokuzokoma makazara ndo zvinodza vakuda tichengeta mbudza isati adzipedza ane zvinaanga Pageto paita violence mama hari kupisa stiletto Pageto paita violence mama hari kupisa stiletto